Ndashandisa imba yowani. Kuoneka gapa uri mukufara. Masinda, masini. Masini sini. Haya, Mwari ndinoshaya kuti ndinovatenda neiko. Kudai kuchinzi kudenga kwacho ndaikuita chaiko ka. Eh. Ah, ndaikukwira nemakumbo angu tuwa. Ndokwira ndoenda ikoko kunotenda. Toenda kudenga. Kuenda ikoko kudenga kuenda kunotenda. Kuenda ndodzoka. Kuti iko nhai Mwari. Asi mumuri kupi kunguva yese iyi ndichikutsvagai ndichikudai kuti mundiitire zvekunaka sekunakidza kwamandiita nhasi. Aiwa Mwari wa. Ah, zita renyu rakakosha. Zita renyu ihombe. Eh. Ah, ndichitendawo eh, nemurandarume anonzi Tinashe anotengawo grocery kuti ndiwane pekutangira. NaBlasem wabhadhara. Tenda stereki. Blasem wabhadharira imba Blasem. NaBlasem vari kunze kwenyika vakandibhadharira iyo imba yandakati nemakumbo angu tuu kudai ndichifaranyuka. Ah, ndinoti kudai Mwari vapindirawo eh, mabasa aBlasem kwavari ikoko Mwari vatungamirire vapindire mubato wemaoko kubasa ravanoshanda zviro zvavanoita Mwari vachipindire. Mukufara gafa. Aiwa ndiri kufara nyuka kufarisisa. Ah. Eh? Mwari vakanaka. Dho dho rero dho dho riri kugadzirwa. Loku ka. Eh, loko. Yemba yemukomana. Seyameki. Aiwa gafa ri kufara. Eh, eh. Vazodai dai vazodai Takafambisa maweeks. Aiwa ndinoti Mwari vatungamiriwo pamusoro pezvinhu izvi. Ndiri kutoshaya chokureva kana chekutaura chaiko ndikuwanikwa nezvekutaura mumuromo. Ndakutaurawo hangu asi nemufaro wandinawo ka. Kutaura Saka moto umweni magumbezi Aya mashitsi. Mashitsi aigra. Sumudza to. Sumudza mashitsi. Koma koma tinacho bva ya mashitsi futi. Bedspread Ya. mumapiro Zvakanaka. arimo Gafa. Hauchitanga upenyu. we. Aiwa upenyu unyowani ndio watakutanga. Chero hedu takabva kure neupenyu. Takutanga upenyu unyowani kubva nhasi. Aiwa zvinokudzwa izvi. Asi ndinotika lasemu vatungamiriri kunze ikoko vachaita rudo rekuti vandiwanirewo pekugara nokuti ndichirowa pfungwa nendangariro kuti mvura zvayakutanga kunaya kudai ko ndichapona here mukokisera sekuru vangu chayakakoka pamusoro apo inotsvitisa mvura mukati. Ah, ndinoti Blasem murambe mune mwoyo wakadaro miitiwo nevamwewo vari kushayawo chekubata vari kushayawo chekuita vagone kuitawo sezvamandiitirawo zvandiri kuita izvi. Aiwa vachazoona. Iri boga. Aiwa Mwari vakanaka. Bo. Pa. Makupeka peka twenyu. Ndakupeka peka. Yeah. Yeah. Property yese yakuenda. Property yese yakuenda mumba. Yakuenda mumba. Zvese waigadzirisa. Hapana chasara. Ngati. Hapana. Ngatitarise. Vanosara gumbeze chete. Chichare. Hauma. Waipona sei kumukati umu, eh? So, Ndaigonya. Ah, mapindiro aya aya mapindiro aya. ibvai panapa. Mashaya wotambira. Taurai tinzwe gafa. Ah, ndainotozvo unonotione ndiwanewo pekurara eh, ndisarare mustreet zvinani ndichibvawo hangu ndichibuda mumota ndichibvawo pamba zvinobudawo nekwandinosvikawo zvinooneka. Ah, zvinhu zvaita ka makunonyatso kunyatsa kurara chaiko makanyatsolaksa. Apa ndairara ndakaita kuzvipeta wena. Asi chandinotenda ka, ndinotenda iwewe Clinton, ndiwe wandiisa paupenyu hwakanaka kudai. Kudai kusiri iwewe, kudai ndisina kuzive, kudai ndisina upenyu hwakanaka kudai. Ndinopa kutenda stereki kuti kudai Mwari vakutungamirira, vakugonerawo pane zvako zvaunodawo nezvaunochemera, nekuti takafananawo newe nazvowo zvaunochemerawo zvausina panguva. Kubatsirana gafa because ndaitonzwa tsitsi gafa uchiya everyday uchiti hapana chikafu chawasiya here, zvaitondibatawo. Saka so ndangoti aiwa, vanhu vanofanira kumboonawo amwe life yaunenge uchirarama because ndaitorwadziwa. Gafa hazvo zvichaita newe, namatawo kana uchirara kuti vanhu vanzwewo kuti pane munhu waari kutaurawo anotambura, asina pekurara, asinawo zvese zvakakwana. Ha, ndinotenda Mwari kuti ndiwo vakapindirawo mukati mamuri kuti mundibatsire kudai. Ya, ndizvozvo. Ndifaro kuti zvinhu zvako zvaita, life yako yachinja man. At least wo kana wakurara mumba, brain dzinonyatsoita bho, ona hauzonyanyodhakwa stereke. Waiziya gafa? Hai, chokwadi Clinton. Ya, uri tiri bho, rongedza masina ako upinde muteni. Ko hembe, hembe idzi kupinda nadzo futi here? Haidzi hembe idzi. Unombota mambo wacho waiziya? Dzakabvaruka bvaruka idzi unombonorasa. Hadzikuda kurasiwa dzese idzo dzidzi. Waiziya? Dzikuda kurasiwa dzese idzi, dziri kuenda ndeidzi dziri kumberi. Ndo dzangu wapfeka idzi? Dzana ndapfeka idzi dziri kubhutsu. Alright. Haidzi dzirasa idzi, dzirasa hembe dzandaipfekawo ndichirarawo mumota. Aiwa, idzi hadziite mumba idzi. Hadzichaita. Alright, hairi bho gafa, peka masini upinde muteni, mvura yakuda kunaya. Yakuda kuona. Aya inganayo uri panze ka uchiri mumota ka. Ndofana kutonaya watopinda mundeni, waiziya? Ndatopinda. Watopinda intebe ka. Zvese zvinouya zvinondiwana ndiri mumba mangu. Ha, iri bho gafa, sota sota masini upinde muteni. Iri bho. Haya, bolato.